Madoka mabuja tauya Nhau dzanyasi zuva rochitanhatu mwedzi uno waChikumi. Mazuva anosara basi 78 pachirungu kuti tisvike muzuva rosarudzo ro23 mwedzi waNyamavhuvhu. Ngatiringe zviri munhau dzanyasi. Jacobo Ngarivhume achindorimo mujeri nyasi, mutongi pisirai kwenda aramba kupa mutongo kuti apuwe bhero. Andoti ndachengeta zvandiri kutongazvo ndichazvikuburitsa kureketa kuno. Pariba ruziva kuti zvichaburisiwa rini kana kuti zvichaita sei. Apa chinonyanyohwadza kuti bhero ikodzero yemunhu wese. Nozuro murume akasungiwa uya muguta reHarare, zita rache razoburika pachena kwaiye anonzi Itai Makombe. Toramba tichishuvira kuti agopuwe bhero. Ipapa magweta anoita kodzero dzevanhu akatoita kuringa nodziso chairo kuti ari kumboitirwa sei, nokuti kodzero dzache aiwa dzakavhiringidzwa nemapurisa anozuro. Rekai tione kuti zvinomboramba zviita sei, asi dai wari wamwe mapurisa aya aichinja maitiro. Hedzinoyi waye wakasungiwa svondo rapfuurari waakanyimiwa bhero futi pokare. Kureketa kuno kwaiva gonziwo nomutongi wedare ropasi kwai vari kuramba wachida kuti wakabuditsiwa wanozokonzeresa kuti vanhu vazhinji waite zvomutsepwede zvisiri izvo zvinofanira kunge zvichiitika. Unobva waita kuzvisaya chaiko. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi tiri kufarawo nyasi kuti kune watatu wosangano rinohwira kodzero dzowabasa wanosenza naMhanduwe. Kwai watatuwa wapuwa bhero rozviuru 50 omari yomunyika, 50,000 zemudollars pachirungu, pamubodzi. Tiri kuramba tichizvitenda kutoti wapuwa bhero, nokutoti kuona kwedu waisafanira kutombosungiwa, nokuti kuratidzira pabasa kunobvumiwa nomutemo. Munhu wese anokodzero dzakafanana. Chamisa nyasi agoita akatomboka nyai nowakuru wokuEuropean Union. Ipapa wari munyika watokumbira kuti waringane naye usu nousu, akabva aita kuwadudunurira zvese zviri kuitika munyika. Rekai tigoona kuti zvinopera sei. Apa wakuru wenyika wanga waribo zviringira kuti ndo zvichaitika izvozvi, asi ticharamba takatolinga kuti inenge ichimboenda nokupi nyaya yacho. Wozeki waburikayo wari kuburitsa kuti kwakaburika vanhu vanopfuura miriyoni ribodzi kuenda koringa kuti mazita yawo arimo chere mugwaro rovavhoti. Ipapa chiri kunyanya kuhwadza kutoti pariba ari kuziva kuti zviri kumboitika, nokutoti vamwe wakaisaika mazita yawo mugwaro rovavhoti. Kureketa kuno aya mazita yacho akuburika kuti wanenge wari papi nopapi, asi wamwe wakanga waisiwa nzvimbo dzisiridzo waye wachiri kundoona zvakadando. Pariba ari kunyatsonzwisisa kuti zviri kunyatsotekaira. Rekai tigoona kuti vanhu vakaendesa mapepa yawo nomazita yawo kubato roCCC wangani kuti zviende kudanho dzimhosva. Tichagoramba takaringa. Tindoripo pazekipo. Wozeki wagoreketa kuti vanhu vese vanoda kuuya kogomema kuti sarudzo dziri kutekaidziwa sei, pabodzi poono kuringa kuverengiwa zvinenge zvavhotiwazvo, pabodzi muno kuzoendesiwa kwazvo kunzvimbo dzazvinozoendesiwa. Kwai wanofanira kuti wanyore tsamba yokukumbira kuti wada kuita izvi zuva rochi18 mwedzi waNyamavhuvhu zviribe kupfuura. Ipapa kwaiwo munyika wanobhadhara $10 omari yekuAmerica pamunhu mubodzi. Kana wari womunyika dzomuAfrica, $100 okuAmerica. Kana wari womizinda yonyika dziri muZimbabwe, wanobhadharawo $300 okuAmerica. Kana wari wodzimwe nyika dziri pasi rese kunze kuAfrica wakubhadhara $400 pamunhu mubodzi kuti waite zvokuringa nokuona kuti sarudzo dzedu dziri kutekaidziwa sei. Anakadzitape womunyika medu kwai wari kutobhadharawo $10 omunyika. Toramba takatolinga kuti zvinenge zviita sei, nokuti mbanani wanenge wazobvumidziwa tinenge tichizokunyepai ipo zvinenge zvichiitika. Nyasi kwaburika masoko ekuti Brian Murehwa uyo akanga ari ndiye mukuru
womukuisiwa kunoita mari kuti ibereke kunasa director of investments pachirungu ari pokare bhururu wagurukota mavhima kwaya azodzingiwa basa anzi abatiwa nomhosva yokuita uori. Rekai tione kuti zvicharamba zvakadano chere kana kuti achandoendesa nyaya yacho kumatare achizohwina pokare. Tinenge tichizokunyepai pazvinenge zvichiitika. Wagari womuguta roBulawayo kureketa kuno vari kuita kuhwadziwa chaiko nonyaya yokubhadharisiwa dhora paawa ribodzi rokuti wamise dzimotika dzavo muguta ri zvokutoti ipapa vari kutoronga kuti svondo riri kuuya kubva zuva re12 kusvikira zuva re11 mumwedzi uno vanhu wareke kugoenda komisa dzimotika dzavo muguta ri kuri kusenza vanhu voTTI. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiita sei. Wari kureketayo kuti wada kugobhadhara dhora ribodzi pazuva ribodzi pokare kutoti wazvirekere zvikuitiwa zvowanhu vanondouya koisa masimbi okuti dzimotika dzireke kugotekaira kunzi clamping pachirungu. Rekai tigoramba tichiringa kuona kwazvinoenda, asi tiri kufara nodanho rikabudirira aiwa zvinenge zviri zvisvinu. Tikaringa dzinochokuita neiyo upfumi hwakuru onyika wari kuita kuvhiringika. Takamboreketa nozuro kuti wari kupazika nzero uno mamiriro aita upfumi wari kusaya pokuringa, kusaya pokutangira, pokare nokusaya chokubata. Ipapa panzero dzavo dzavabenhutsa futi kuti waite chiende benhuke nokutoti ipapa wagotoreketa kutoti kwai ivo musika wavo wanotengeserana mari yakachipa uya kwai uchaita zvokutengesera vanhu vese mari pokare vanhu vakufanira kuti waende kotenga mari dzekumabhengi nokutoti mari yacho yakundoitiwa kuti iite kufanana newepanze. Ukaona zvadari wobva waziva kuti zvaita kupera chaiko. Ipapa ukafunga kuti svondo rapfuura wakanga wari kuramba wachitosimbisa kuti aiwa tiripo ipapa pamusika wedu uyu ndounoramba uchitengesiwa nawo mari, unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Hino kuti zvirimbodini. Bhangi ronyika pokare ipapa rabva ratoreketa kutoti mari yarinokweretesa kana iri mari yomunyika yakutobereka nozvikamu 150 150% pachirungu. Pakaita kunyangariwa chaiko ipapa. Heno mabiya angu. Asi chimwe chawabva wareketa kuti kwai zvawanga wakareketa zviya svondo rapfuura zviya kuti kwai iwo vanhu vanotengesa zvinhu kunze kwenyika wakabhadharwa mari yavo vanofanira kuita kuisenzesa mumwedzi 3 kana waribe kuisenzesa yobva yatorwa nehurumende yoisiwa kumusika iwowo, musika wavo mari isingatengeyu. Kwai zvanzi zvambomira manje. Imi aiwa rekai tione kuti zvinenge zvimbopera zvakaita sei, asi zviri kuita kuhwadza nokunakidza dai zviri zvino. Zvakadandozvo mari yomunyika nyasenge kutenga mari yokuAmerica kana yasvika zviuru 3,643 $3,673 pachirungu. Pokare bva wapa mamirioni 5 basi apawo mari iyoyi dhora ribodzi rokuAmerica kunze kwaira kutoita zviuru 6 chaizvo. Wakomana pakaita kunyangariwa, asi rekai tirambe takaringa kuti inenge ichipera sei. Wozera wagoreketayo kuti kwai vanhu vese vari kuhodhesa iyo mweya wokubikisa LPG kwai wakufanira kuti wanyore mazita yawo makambani yawo pazvigubhu zvinoisiwa iyo mweya yokubikisa yacho. Kana kuti wakareka izvozvo tinobva tavakanzurira rezinesi ravo. Ndo zviri kureketa Zera. Hino kuti zvino chokuita zvinobatsirei izvozvozvo unobva wazvisaya. Rekai tione kuti wachazvipedza sei. Iyo vanhuwo vari kuda kunzi wagoise mazita yawo. Tikaringa dzomutambo kuno mugwicho ana makore 17 omunyika anonzi Sean Talima anyorerana pasi kubvumirana kuti kutamba zviri pamutemo mutambo webhora ari pasi pochikwata choWest Ham. Toramba tichimutenda tichimuti makorokoto dai akazoita tuzvinu. Ipapawo kiriketi tiri kufara kunyepai kuti kwai nochikwata choEngland tingangoita mukana wekuti tidedze nyika yeZimbabwe kuti iuye kotamba nochikwata choEngland kutambira kuEngland kwai ipapa kudyidzana kwedu usavhira hwedu hunenge hwakuita zviri nani.
unobva wazvisaya kuti zvirumbodini. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa mamiriro upfumi ikweyo kwaiwa fara nyasi kuchinyepiwa kuti kwaiwa upfumi hwavo hwenyika hwakatokwirirawo kutoita zviri nani kudarika izvaunga vari kuringira. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tinoramba takaringa apawo EFF kureketa kuno wagonyepewa nevanhu kuti imigweita itu svinu nokuti wareketaiwo kuti vari kudanidza muzvinafundo Lumumba uyo ari kuzikana kuti akanyepa akareketa pachena kuti zvakaitiwa noUganda zvekuisa mutemo wokurambidza ungochani ndo zvisvinu. Ipapawo EFF wakagoburika vari kureketa kuti zvakaitiwa noUganda zvo zvisvinuba. Unobva waita kuzvisaya. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei iyoyi. Nyika DRC iri kurwadziwa kuva kuno vafundi vayo kwanosvika 10 wakapfa pakabhombiwa chikoro chefundo yepamusoro chokuSudan. Izvezvi hondo iyi yekuSudan iri kuramba ichindogwarasha vanhu waribe kana mhosva. Iyo wakuru wayo wakaitanda waripo zvavo wakatogara. Idi dai yawe wakonzeresa kuti njuga iyi ije mugwandi wayo. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei ipapo. Tinoramba tichiti mweya wapfa dai yazorora murugare. Tikaringa kwedu kumabuda zuwa Mozambique yafara vanhu vari kuita kufara kwaizvezvi kambani yeStarlink yagoreketa kuti taamo Mozambique taakutoita kutoti vanhu vaite zvisvinu kwaiyo kandobata madhora ako 670 unokwanisa kutotanda kuita dande mutande iroro Starlink. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichienda sei, asi tiri kuti izvozvi zvisvinu penu kwedu vachaitawo zviri nani. Wakagame kwaiwa gobisa vamwe wanga vari vakuru wozvokuchengetedziwa pokare ino usori hwenyika yavo. Rekai tigoringa kuti zvine chii chokuita nomamiriro upfumi hwenyika yavo kana kuti mamiriro zvokuchengetedzeka kwenyika yacho. Tinenge takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Mutungamiri wenyika yeIjipiti LCC kwaizvezvi agotanda kuita urendo hwache achienda kunyika yeAngola, akabva kunyika yeAngola oenda kunyika yeZambia, akabvawo kunyika yeZambia ozochipinda kuMozambique. Tiri kumuti rekai iwe gorekawo kuita kupfuura uribe kuti bhuraone ino undopfuura unopa Zimbabwe pauchienda kuMozambique ndo zvinoita munhu anenge ari kuziva kuti ari kuitekairira wabi ache. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei peno ana munangarwa wachaitawo tusvinu heno mabi angu. Mukahatikidzwa kanyasi kambani yoFormula 1 yanyepiwa nevanhu kuti imi munoita chikarabha chakanyanya nokutoti ipapa wagotoreketa kutoti vari kudaba kuti wagouye kuita mutambo yawo kunyika yeSouth Africa nokutoti kwai mamiriro matongerwo enyika ino aribe kuita tusvinu. Vari kukangamwa kuti ndo vanhu vaiita zvomatongerwo enyika akanyangaritsa panguva youdzvanyiriri hwemabhunu hweapartheid. Unobva waita kuzvisaya. Heno rekai tione kuti vachaita sei, asi ipapa wataikiwa nomukana musvinu. Rekai tigumire pano mabuja kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.